pane chitiko chinoitika nyika yeZimbabwe. Vanhu vanoona kuti aiwa hatimboonera kana ewiki taona museva mukuru wenyika yeZimbabwe kana tikati wemuguta reHarare unonzi Mbare uchiparadzwa nemoto. Vanhu zvakona kuti vanhu vazhinji vakaluza mathousands emadollars, vamwe vakaluza matons emagrains avo. Toona kuti pane another shop inoonekwa ichibvira pedyo aiwa pamwe chete nepambari papo. Pasina mida masvika muda nyuka panapa aiwa nevanhu vanochikomenda vachiti the government must take action. Don't go subscribe or like or turn on the bell icon. Chitiko chinoitika, vanhu vanoona kuti pakutsva kwese kana mascenarios ese aionekwa aiwa mabuildings achitsva kana misika yevanhu ichitsva, the government kana city council hapana kana chaikwanisa kuita. Vaiuya aiwa nemafire brigade asina equipment dzinonga asina mvura. Panapa toona kuti vakomana vane vachikomenda vachiti toona lini emani achiposta this picture ramuri kuona building ro richitsva, onyora achiti nhai imi Harare ichapera kutsva yese. Apa fire brigade inenge isina kana fire engine, chero ikavepo mvura dololo. Vari kuona kuti aiwa this building aiwa rinoteka a long time, but toona kuti vanhu vanoaleta vakomana mafirefighters, but these guys they delay. Vanouya vasina mafire engines, vanouya mafire engines acho aripo, vanouya asina mvura. Ikonzeni ari kuona panapa vachiti aiwa these guys vari kuva reluctant, vari kuregera vanhu vachiluza mathousands nekuda kwekuva reckless kwavo kana kusakoshesa aiwa mawheels emacitizens. Tiona kuti aiwa most of the money iri kuendera mahara pasina kana the councils chairi kwanisa kugadzirisa kana kusachange munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Zvitiko zvatiri kuona kuti aiwa zviri kuhinda progress kana success yemabusinesses evanhu. Munoona mathousands akaluzwa nevanhu kumbare, mukaona this person I owner this shop kana akatotsvirwa neshop yake zvatototi zvatodhakwa ebuilding yatoenda. Todze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.